Gogogoy. Indai bami. Kuzomnenge makatodhakwa naimi. Yeah. Apa mune madoro tu. Kumira cho zvamunenge ratone furo wani. Yeah, irapera. Yeah, irapera. Saka mutati chengeta seiko naimi. Kuichengeta. Mambofona mchiti kudiwa. kudiwa. Endere kunoku. Kunetsa matsotsi nezuro akapinda padhodha paitonetsa. Ndarisunzwise mchitazi yamurara kuno kubami. Ndogorora kuno kundichikuchengeta iseko ndorora paimuwane rumo no. Ndoda kuti mutichengete semhuri yenyu. Andi munoziva kuti pane munhu yawo yakabatwa mukadzi yakarekwa. Ndinenge ndichitotyawo plus muchengete mwana womukoma wenyu. Indorara kome nchikuchengeta vanhu vanondoona kuno kwanoti kudii mukoma wangu pasina. Vanhu vane basa rei pamhuri yenyu? Aiwa, nyaya inonetsa kamubosi. Vanchangota kulala pasofa kana pasofa pachinetsa pamugo andino pamaisirana nemukoma wenyu. Aiwa, pasofa handisinoona ndakagara kandakadhakwa nakadai so. Plus inini ndokurindai matsotsi kumba kwangu inini kukapindwa nematsotsi ndisiri kuno. Handi hakuna munhu here naimi. Kuno kundo kune munhu. Ndinotosvikawo kuti ndinogona kutwa yakaitwa mukadzi uyawo. Alright. Ini handisodorara kuno Grace. Ini bosi handingamborara pasofa. Kana muri kuramba kurara panzvimbo yamukoma wenyu mwana apa inini kumadziro. Manyama utaura mai inonetsa manya bosi. Inonetsa pakudii? Aiwa, kuzondirara kuno kumangwana makusena ndoanda kubuda kuno kuya kutotaudza. Basa rei? Vanhu vana basa zvavo but zvokuzoti hanzi ndini ndakararamba munomuka. Hapana nozozvibvuma ndakarara pasofa panichirinda mai guru wangu kuti vasapindirwa nematsotsi sezvo muri kuti kwakapindwa nazvinzo pakapindwa nematsotsi but zvekuti ndirare kunoka. Nyangwe ndikarara pasofa vanhu havazvibvume mangwana ndakarara pasofa. Vanaidza takamona chipinda. Vanati muri kuchengeta mhuri yamukoma wenyu. Handisida kuparadzana ukama namukoma wangu nekudako kwezvinhu zvakadai ndinofanira kukoshesa wawa. Apa imi muri kufamba usiku hamusi kutya matsotsi ari kutaura? Hana mari ndine doro wakandibata vanotora doro yare upe sei ndapedza. Kana vakakubaya nemapanga tinduso vari kugoita futi. Ubaye munhu asina mari ko ndonge ndaramba here kukupa doro. Saka mukurara chinoka bami? No, handisi kurara kuno ndingotaura taura ndobva ndaenda. Aiwa, handikwanisa kurara kuno kuGlace kuno kwazvitourara. Bosi vanhu vanozoti hanzi ari kurara namai guru. Saka muchiti tinopindirwa nematsotsi. Tikutosvikawo kupindirwa nematsotsi. Ndinotaura ndichangonyeparidza redio nekutaurisa taurisa ndiri kuno kuzoti vanhu vanogara kuti aiwa baba vapo varipo then ndobva ndaenda. Handizorari kuno. Asi muri kuziva kuti mukoma wenyu akaenda out nebasa? Mukoma waenda out nebasa. Vanodzoka muri safe muchengetwa naMwari. Ina handitombogonawo kuchengetai futi. Kana vatsotsi vako vanogona kutoiswa futi munosara muchitosaka mai munosara muri safe handiti. Zvakangofanira nekuti takasara tega. Aiwa, ndiripo.